inini izvo ndabvuma ndezvekuti kudhaya taisenzesa mishonga yomaraki. Kati ndatora ndichiri mudiki kusvika pari zvino taisenzesa mishonga yekuzora tichitsvaka mabasa. Saka mumabasa imomo unokanganisa miko ubve zvataita. Ipo vakazvitora kusvika tichembere kusvika nguva ino novaiwaiwa no zvinhu zvavo zvaakuteera zvangu izvo zvakataika kwai zvinodzoka. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Madzoka aiwa maita baba mati mupwere wenyu ndeupi? Mimi baba mapwere wenyu apa mupwere wenyu chaichai akabuda uyu ndiyo naye mupwere unotini nauro yatatsanangura kuna baba? Hairi kunzika ikushungurudza. Tatiri kunzika ikushungurudza. Asi tingati wewe uchida kuudza ruzhinji rweZimbabwe nezvinhu zvakadai usangana nazvo nekuti ndo zvinhu zviri kuitika, ungada kuruzivisa kuti chii? Ndori makukuti watenda zvavasanga zvakabata vasingazivi kuti zvichasvika pasakuziva. Hatina kunzwa taura zvinonzwikwa musukuru. Ndori makurukuru nezvawabvuma uzvawabvuma kwaita vasingazivi. Sandori kuti makurukuru nemabhuku nevada sei havaita. Ndotenda kuti nhau yatatsanangura inhau yamanzwa, inhau yamanzwisisa. Sekureva kwataita kuti mukati memusha mune machira arimo, ndizvona ika. Machira iwayo ndo atataura kuti toda kuti munhu akabata zvinhu zvake zvigone kuti zvikude pachena. Takutsanangurira nhoroondo yemachira emukati memusha. Asi tazotsanangura tikati baba vane kubata kwavo kwavakaita, ndiyo baba wabvuma. Saka baba toda kuti mimi muzivise vemhuri kuti zvinhu izvi pamakazviita imimi chinangwa chenyu chamakazviita chakanga chiri chinangwa chekuti changa chiri chei? Makore ewo takaita izvi akanga ari makore okupuhwa mafuta okuzora tichitsvaka mabasa tisingazivi kuti zvinozopanduka. Unenge wamubhadhara munhu uchiti zvipera, kana wazokanganisa miko yacho wozotozviona iwewe uchiriba uchaziva kuti chaenda kupi. Saimi pamiko yamama makapuhwa miko yemamusasaiteedzere sekutaura kwataita. Kubva ipo ndakazvitora ndichiri mudiki ndanga ndichateedza mumukomo. Uri kuzvinzwa here? Baba vari kuti inini pandakatora zvinhu izvi ndimiko yandakanga ndapuhwa nditora mushonga uri mushonga weraki, asi miko yacho semunhu akatora achiri mudiki ndichiri kukura. Izvo zvindakura ndichiri kukura, izvo zvindakura miko yandakaikanganwa handichaizivi. Ndizvo zvavari kutaura. Zvoreva nhasi miko haichashandiswi mitemo yavakapuhwa. Mimi mukanzi muiteedze mungaigona here miko kuti toti zvaishandiswa nababa sezvavakura toti ngazvichiinda pane mupwere wavo? Hatikwanise. Saka makabuda kuti zvinhu zvichibviswa. Ndizvo kana ibaba? Ndikukumbira kudai zvabvisiwa naavo vari kundishandisa zvakanyanya zvese zvese vachindonyoresa inini ndisingazive izvo vari kushandisa. Hongu isi tokutaura nezvenyu pari zvino. Kuti zvazvinenge zvichiita nezvoteda kuti imimi zvinhu izvi musaita kunge mambunyukidzwa. Izvo zviri zvinhu zvaonekwa nematare kuti imimi mune mishonga yamakandotsvaga mishonga yeraki ingadai ichikonzeresa matambudziko mukati memhuri, mukati mevana, asi mabvuma pamberi pevana kureva chinhu chakanaka chamaita. Ndizvoka uye hamuna kutambisirawo matare nguva sezvo matare ariwo anga azviona kuti ndo zvinhu zvakaitika. Ndizvona ika. Saka isu tiri kuti magutsikana here nematare ezvatataura, uye vapwere venyu vavabvumira here kuti zvinhu zvenyu imimi zvibviswe zvibatwe muchenuro yemimi vacho zvisiri zvekumbunyikidzwa? Hapana kumbunyikidzwa. Inini ndiri kuti zvinhu zvakapanduka inini ndichaziva pakuti zvaendepi zvatodini. Ndiri kutenda Mwari kuti ndaudza uchapupu wana wangu kuitira remangwana, kuti vakazooniwa woti izvi zvakaitwa nababa wako ini ndabvuma mudare rakadai rinowanoongorora zvopamberi nozvomumashure ndinenge ndatova neindini. Asi ndiri kupa kutenda kuti zvataurika ndichiri kurarama kodai ndafa zviri kusara zvichinetsa vana vangu vaizvigadzira sei?
Saka mimi vapwere vacho vanhu vane zvinhu zviri kuvanetsa mukati memusha, nhaurwai tataurira pano inogadziriswa kureva kuti isusu hatidi kuzonzwa mangwana zvichinzi vanhu vazoenda kwavaenda vanetsana. Ndizvoka tina sabhuku ane tsamba yabva kwamambo watinaye pano. Tsamba yakanyorwa kuti kudini aisabhuku mamusina kunge mambotiverengera tsamba yamuinayo, uye zvakare unonzi sabhuku ani toita kuti muziviso ruzhinji rweZimbabwe. Dani ndine sabhuku ndauyawo nemhuri yekwanhingi mutsananguro zvataurwa mumatare sasabhuku. Pamusoro wamubatsiri wedu nomudi yandafamba nayo inonzi ndimotoromota ndiri sabhuku ndemera ndiri tichitongwana chifi chimoyo. Iwani ndo akanyora tsamba ino itoda kufamba takasununguka naika kwairi kuenda kubva kuna mambo Chimoyo handiti Nyamavhuvhu 2025, nyaya yekunangana urombwa pakati pa Shapure Murewa na Elias Murewa na Alois Murewa nenhamba zodzo zvitupa zvese zviri papa wanobva mubhuku Mandemera dunhu raMambo Chimoyo. Mhuri yataurwa mugwaro iri inotsvaga mvumo yekufamba kumaprofita kana kun'anga sekubvumirana kwavakaita kuti vagochenesana pasina kunongedzana. Naizvozvo dare rinovabvumira kufamba kwavakasununguka vachizodzoka vachizivisa dare mafambiro avanenge vaita. Vamwe vabatsiri vachapirwa naBhozhongora Chidhindo Chief Chimoyo. Atenda zvakanaka. Aimisa sabhuku mimi ndimurimi shongane. Hatizivi kuti mungava nemashoko amungada kuti mutaure uri. Aiwa, pamusoro ruzhinji rweZimbabwe tichinzwa mafambiro ataita hama dzangu dzabvuma shapuro wabvuma kuti ini shuwa ndakabata nokusaziva mhuri dzitambudzika. Saka ndinotenda kuti abvuma kuti mhuri dzisununguke mararamiro adziita zvinhu zvacho zvaite zvatora zvadzokera kwazvabva. Ndatenda. Aiwa, zvakanaka. Saka isusu nhaurwa yedu tati tichauya mukati memusha. Tauya mukati memusha tivaya tochinura musha nekubvisa zvinhu zvakabatwa nababa vabvuma mukati mematare zvaonekwa nematare. Saka iri razuva rekuti ndimi chatipa zuva rekuti tiri kuuya rini. Ndizvo naika. Handizivi kuti mungava nechimwe chamungadai kubvunza here mukati mematare. Zvokubvunza hapana, asi kuti totobira kuti akaenda tokasika kugadzira kuti toashedze kuti wasvika. Iwo torazuva kubva kwatiri. Kana pasina saka makasununguka zvenyu azukuru kuti muende zvenyu panzapa. Nditi zvinhu zvese handipachazoya apa ndopachazopindwa nomutsinga medu muchizoonea kozi peno panogona peno panoungana vari kumba peno wamaona sekurona musina kuona wanenge wanotumwoto wanato. Ndo zvandakurukura ndikati pandichauya zvese isusu kana tichide takugadzisa makwatiro vachatibata tokubatana pamafoni ndizvo. Aiwa, ndizvozvo. Muchiziisa nemafambiro atinoitawo kuti kune kusvika munzvimbo yacho. Mandirira vatokupai mafoni namba kana tozobata kupai mai manje.
Ndende ndizo. Kama mafoni namba unyolea. Aya mgere wangu anamuzidza. Tutende seguru. Muri kwa Shapure. Wana kurwara, wana usaroriwa, kunesa mamishaum. Ifuyo kufa saka ndoda koda ndo zvapoti svike mudare sekuru Gui muno. Ndotenda. Alright, saka muri yenge chichenge chichinyanya kunetsa wengu ari kupomana here kuti zviri kubva uku mwachiti zviri kubva uku wengu wachikandidzana here zvenge zvakamira sei? Chokwadi kudhonzerana ndosaka tosvika ndokwa chifi chimwe kuti permission yakanaka pasina vanotema anomatemo kana kuzosema chinongedzana ndosaka tangoti kasvika pana sekuru Gui pano tinzo kuti anazvo ndiani vamwe sekuru ndiwari kuti ndakaberekeswawo ivo vangu vanozvawo ndokuda kodaro wavhuma pamberi pomhuri dzekuti aiva bashuwa zvinhu zvoshuwa ndakazviita ndichiri mudiki ngazvezvitove zviende zvatambudza mhuri dzangu. Alright, ndatenda hangu. Alright, baba makadii? Ndiripo hangini. Ndinofara baba, ndiri kuona ndimi matakurana nemhuri muchiuya kuno kuzogadzirisa zvemumusha. Kukuona magariro nomaitiro pakapfana baba takandeyaruka tiri vana vadiki. Asi tochiti munhu ega ega aitowe zvaanondoita kumba kwake uye achitowe zvaita kumba kwake. Taita nhamo tinosangana. Asi anozodzoka kubata kuti azive kuti zvinhu zviri kufamba sei. Hapana. Munhu akungoita zvokumba kwacho achiita zvokumba kwake. Alright, saka mumhuri menge muchiita sei baba? Chichenge chichinetsa kuvana mumhuri menyu, chichenge chichishupa? Chiri kushupa ndechekuti mumhuri medu vana havasi kurooreka. Isisu pachedu hatisi kubatana. Kuri kunzi kuno vamwe vano zvinhu zvavo vakatonyora machira vari kutiberekesa vakanyora pamapepa. Asi hatisi kukwanisa kusangana nemhaka yeizvozvo. Alright, saka ndanzwa zvichinzi pamapinda mudare muna sekuru mimiwo sababa wemhuri pane zvamabvuma mabvuma kuti kudii? Inini izvo ndabvuma ndezvekuti kudhaya taisendesa mishonga yomaraki. Kati ndatora ndichiri mudiki kusvika pari zvino taisendesa mishonga yekuzora tichitsvaka mabasa. Saka mumabasa imomo unokanganisa miko ubve zvataita. Ipo wakazvitora kusvika tichembere kusvika nguva ino novaiwaiwa zvinhu zvavo zvakutera zvangu zvakataika kwai zvinodzoka. Ndio zvatawana sekuru Gui. Alright, saka imimiwo makashaishawo miko pane zvamenge makaudzwa here zvakarasikawo zvamusina kuzoramba muchiteedzera muko wacho? Zvichireva kuti chokwadi pano izvo tasina kuzoteera muko yacho nokuda kwokuti tanga taa vanhu vatora mazuva. Tichishandisa zvinhu izvi kuzovayaika kwazvo nokuona uko kuti sova takabhadhara tichiti zvapera tisingazivi kuti zvinosanduka. Aiwa, ndinotenda baba. Munoziva kuti zvinhu mukazvibvuma hazvinetsi kana kugadzirikana. Ivo vana vanenge vaine shungu yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, asi kana muchinge mabvuma kudai zvinodzora mwoyo wevana woti aiwa baba, isisu semhuri ngatichigadzirisei zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka. Saka tinokutendai baba nekunzwira vana venyu tsitsi kuti zvinhu zvifambe negwara. Ndio zvaita kuti tiende kwachifi tiuye nasabhuku tirege kunongedzana sokuti kudai ndanga ndiri kuramba inini ndaiti ndiri kufarira kushopeka kuvana vangu. Asi kuti ndakashandisa nokusaziva kuti kubhadhareko ndiri kuita vari kuti zvapera havana vangu vandinotisa kuti unozozvidzorera. Saka mukuzvishaya ndisingazivi kuti zvinopanduka. Saka zvasvika ipapa ndiri kutenda Mwari kuti zvinhu zvaoniwa nasekuru Gui kuti shamwari zvinogadzirika tinokugadzira zvichinaka. Tinotenda baba, aiwa mazvita. Kuno ari kukuberekesa iwese vachiita zvese kukunyorai pamberi vachikushandisa ita izvi ndandovatsagaro nyika asi handikwanise kuronga navo vanhu vacho. Saka kuti kwasekuru Gui zvinenge zvichitoteera zvinhu zvako zvakapanduka izvizvi ndio zvinokonzeresa zvipi izvozvo. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.